Hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe ndichidzoka kwamuri iko zvinezvi ndichitefenura ndichitaura nemi panguva ino ndiri kunzwa nyaya inosiririsa nekuvhundutsa nekutyisa at the same time. Handisi kuziva kuti toitanga sei, toitangira papi. But shoko randiri kunzwa riri panapa riri kutaurwa mastreets pari kunzi n'anga yaED Maivhera vepaZanu PF HQ vakafa after kuchimoyo kwavakanyepera kusvikirwa ndokuita 2030 slogan nekuti Cape 3 huchi. Magamba akazviramba nevekumamonya vachiona TV kwasara Monica naMebo munokuwara. Ino ndo timu riri kunzi ranga rakafamba vakaenderera nyaya dzacho idzodzizi. Ino nyaya yemudzimai uyo ari kunzi akafa after avhizita kuchimoyo ari kunzi ameno kuzonyebera kusvikirwa kwaakanga kuda kuita but kune zvimwe nzvimbo dzekuti uda kusvika uda kunyebera upenga uchisvika ikoko zvinongonetsa. Magamba azvo akazvifaririka zvekunzi Cape something zvekunzi kudii because ivo vanhu vekuti munhu wese akarwa hondo hakuna anowirirana nevakomana ava, hakuna anowirirana neregime dzakazopinda. That is the reason uchiona kuti Magamba chaiva vakarwa hondo vazhinji havana kuzonge vakwanisa kufevherwa kana kuti kufevherana nethis government even up to date. Kwabvunza hanzi akanyatsorwa hondo chaichai unless kana pane pakangosaro ava vakazongotengwa vakanzi shamwari tatopinda ngatingorarama ndo life yacho, but vazhinji vacho vakafirako. Vamwe vacho vapenyu havasi kunagirwa nezvinhu izvozvo. But rekedza tinzwe nyaya iri panapa, pane umwe mutaura ari panapa vanhu vakatsamwa nokudya gaka ndokutaurira yazvipere musha. Before you can talk about money, there should be something compelling, and this something compelling comes from your behavior as a leader. You are the president of a country. How would you prioritize to be called His Excellency in SADC when your people have died? How many have died? More than 100. Guys, I haven't seen what is called an uncaring attitude like this. Guys, we grew up having parents beating us to be good people. When they were beating us, they were not beating us because they had an uncaring attitude. But Mnangagwa has got an uncaring attitude. He doesn't care. What he cares about is to be called His Excellency in SADC. His people are in water floating as if they are pieces of paper. And no one is even eager to say, Baba kana mchizviti muri baba venyika. Hamusiri baba venyika. Hamupo. Sometimes I was listening to my sister Diamond. And I know, you know what? Guys, some people are blessed. Ndadomboya ndikati vateteka. Nezvaigona deno ndaiona mukwasha ndatomboti chimbobvewedzera dzimwe mbiri but handichakwanisi because zvandakatorisiva ndakarisiva ndiri munhu. Handiti? To be honest, the submission by Sister Diamond was just powerful. That is exceptional to another world. Handina kunomboona zvakadaro ini guys. Unoziva kumusha uku netika rufu. Handiti? Kwaitika rufu munhu anenge asina kuroora. I want to give you a scenario. Sometimes you guys when I come here and say baba komana ka isusu tiri vana sabhuku munzakangu ngati no vana champion ndi vana sabhuku vokungosengana ndike mazita akangonyorwa kunzi sabhuku ayo. Kune vanhu vanouya mumwe wafirwa wanga vachichaya mapoto honzi mombe 5 kana dzisina kutsika 5 haachengepwi. Ameno kana muchizvinzwa kana 5 dzisina kutsika haachengepwi. Chero mukaenda kumapurisa mukaita sei asi ndoziva kuti vakarabwa nomukwasha vanosvika pakunzwanana kuti vedweka dzimwe mbiri kana 3 nichazopedzisa tora henyu idzi nyaya igadzirwe. Asi attitude yandavona kubva pana vaMnangagwa, guys, this is something else. I think maybe this is his last days ever on this earth.
I'm not a prophet, but I'm just telling you, this is his last time on earth. How can you prioritize kuinda ku SADC summit? Vanhu vafa vangani? More than 90. Then murume mukuru nototi tocha. Handiti zimbe rake riri pakati pebhuruku richo rova zvinzva kuti shamwari ndiri kutoenda kusadhiki. Guys, kana masvika apa ina ndichakuverengei kuti muri vanhu. Ndoponoona inzwaka shamwari kune mumwe munhu washaikirwa nababa. Unoziva here kuti guys makambokura musina baba? I want to ask you this question. Makambokura here musina baba paunofunga kuti shamwari unoza magonera andiri kuitawo kawa. Lero baba vangu vanga vari vapenyu. Ndiri pa Peter House. De baba vangu vari vapenyu. Ndiri pa Marist Boys High. Mwana hana baba vakukurwa nemvura. Chikepe chapinda mvura. Paipo munonzwa vana Dayton Somaji vachiimba kuti hama makakomborerwa muna mai nababa munodzinhamo kuti zveshuwa mwana wadzoke kuJoni osvika kuti baba unozwa mapepa angu anaomira zvakanaka but ndichadzokera hayi wanenge anaka. Kune umwe mwana usina baba vokuti unobudza. Handiti haisi nyaya yekuti mai vake kana kuti baba vake vakamitiswa, baba vakatiza, aiwa vakafira muchikepe. Vafira muchikepe, mutungamiri aripo haana kana hanya. Kana even one zvayo hanya yekuratidza kuti guys unoziva upenyu hwakakosha. Vakomana mukaona masvika apa hamene ikoko vanosapotana henyu. Inganisi kutaura nyaya dzekusapotana kwenyu. I don't care about it. What I am caring about inyaya yekuti unoziva shamwari kungokura hako usina baba. So shamwari uchifunga kuti baba vakanga vachida kundiendesa kuchikoro, baba vakanga vachida kunditengera shangu, baba vakanga vachida kundidai. Apo nhamo dzawakuona manje hauna kana munhu wani unotaura naye. Chimbofunga kuti manje pamberi pako pasviba. Wakuda kuti usvike pakuzati baba ndaona chana chanhingi chakanaka ndochida. Apa hauna kana kutaura naye. Kuti uroore inotori imwe hondo because unenge wakura wakuda kuroora. Apa kumba kwenyu hakuna kana mbudzi kana huku kana garikuni hakuna, unoda kuroora. Apa baba vako ndo vakatorwa nechikepe vakanyura muchikepe. Wofungisisa manje kuti ndoroora here, ndoendera mberi nelife here, ndodii? Because sometimes zvatosongana nazvo palife, it's a decision of do or die. And when we are in those situations, some people, they show us kuti they don't care. They don't. Vanotaura zviya inangu vakomana kandifariri kutaura mashoko aya na fuck and whatsoever. Anditi anostaurwa natapuwa vayoda, they don't give a fuck. Mutungamiri wenyika. Vatiri kuti baba, vatiri kuti role model. Munoziva chinhu chinonzi role model? Munhu watinokopa zvinhu zvakanaka. Saka uyu chii? Handisiri kuti ndidavidze. Ndiri kuvunza kuti vakomana kachinhu chinonzi role model, munhu watinokopa kana kuti handiti munhu watinoyamura kana tada kuchiuzvungira chishona chacho. Munhu wounoyamura. Unoti pane zvaitwa nomutungamiri wenyika uyu, pane chauri kuyemura here? Kuti zveshuwa vanhu vakafa kana kumbosvikoko kana kumbotsika rushoka. Handiti isu kwedu tototi wakambotsika here rushoka? Onza hana kana kutsika rushoka kana one. Kana kumboendavo kumbondobata mavoko kuti avedoweka ndave hangu kuzobata mavoko. Mune mari here yechema? Mune mari here yokudya? Mune chikafu here? Mune chi? Aiwa hapana. Ndopounoona mumwe munhu zvake obva kuti iye chingotoraiwo $100. Ende izvi zvinhu hazvina kutanga nhasi kaizvo. Handiti hazvina kutanga nhasi. Ngatitaurirane chokwadi. Hazvina kutanga nhasi. Gore riya muna August musi wa1. Handiti
gore ramazana matatu. Handiti namakumi mangani? Namakumi masere. Makauraya vanhu, mukafura vanhu, vamwe vachisapota pano kuti vafurwa zvanaka, vadini zvanaka, vanga vachida kuita sei, vanga vachida kubvisa mutungamiri wenyika, zvakazodai zvikazodai. Hamuna kuziva kuti ngozi yakafanana nechikwambo. Handiti ukachikwenyedzera nhasi kana kuti ukachisisizira nhasi, handiti ka mangwana chinouya chichikuudza kuti shamwari, mwana wako musikana uyu haachanyengwi zvachose nomumwe munhu. Akangonyengwa iwe pano unotofa. Saka ngozi, ivi vakomana vanosapota tsvina idzi, ngozi dzamuri kupara ka. Amenei inaini munoti yegu ndokuzivira kuti tiri nhunzi dzakasungana patsvina, pandove, panyama yakaora. Iyi nyaya iyi vakomana iyi ndio inonzi ngozi. Kana mutungamiri wenyika anga achida zvinhu kwazvo, iyi ngozi iyi waitofanira kutoti denazama kutoipodza nemwe nzira, nokuti ngozi dzamapara pano hadzina kupera ende hadzina kutanga nhasi. Makauraya vanhu gukura hundi, mukauraya vanhu short lived long lived, muchingoti zvakanaka. Handiti muchiti mamufi. Handiti imi muri kuti hamufi, asi muri kumboziva here kuti imi hamuna Mwari wenyu wamunaye wamunonamata kana kuti wamunokumikidza pamunokumikidza ikoko.